Saka December watukumbirora. Ndaona mwe msikana. December ndurora bebe wangu ndikoimbisa chokwadi anana mwe msikana anachindopika. So ti sasa tena unaona mama na jeje. Yeah. Etwino unafa ende vachafara vesipo chokuona vanongoti. Hello. Hello ma. Uya manheru ndikuida yese. Oh, alright ya ndagadzira. Ndikuita mafanizi ndikuida yese. Alright ndafanzwa. Ndiani kuyanga jare baba. Aba kuninyepa tanza una mwe msikana. Ndiani msikana inini baby. Inenchaure mende. Aiwa ndikuda kunzozva doktora. Inini ndikuudze zvatoperera pana pamwe chindinyeperewo kuti una mwe msikana. Andisikunyepa hani. Aiwa ndakwenda. Katarisa apa ndisikunyepa. Aiwa ndisikuda zvomboterera. Ai madam no boy. Kondaita sei? Madam no boy mambo. Kondadini. Mafona mchichi. Ndikuda mari yangu. Isapa yese mari yangu. Mandira msani msikana wangu mafona mudai Ndikuda yese mari yangu yemukando. Mataurenya aite mani msikana wangu aritofunga kuti ndulani umwe mukadzi nini? Inini ndikuda mari yangu chete. Kana usina mari yacho ngutaura kuti handina. Naye mari yenyu yemukando. Ini ndinoda kupai mari yamakandikandira last month ne this month. Mandira msani msikana wangu amugona kutaura mafona mchichi andisukupai. Ndafona nditi ndikuda mari yangu yese yemukando. Ndikuda mari yangu. Isapa yese mari yangu. Ndikuya manheru ndikuda yese. Ndikuda yese mari yangu. Ndikuda umwe munhu wandikurara naye imi wandikuita naye yese. Ndipe mari yangu. Ndikukusungisa ukarekedza munhu pamari.